Yo guys, pane situation iri panapo. Tina mama vari pano, muri sei mama? Tiri right. Matichi, mama ava vari kuti vabva kuZimbabwe saka vadzimirwa foni nehama yavo muno muCape Town. Antori ma1 chaiwo chaiwo vari kuti vakararira panze. Muri sei? Tiri bo, munonzi anditaurisai vanhu vakunzwe? Irene. Kana kuti maipi. Saka makabva kuZimbabwe rini? Ndakasvika zuro kubva kwaMutare, kubva kwaMutare. Saka makarara kupi? Ndarara apo pazasi apa nokuti ndaida kutraya mukadzi wangu, foni yemukadzi wangu yangu ndaishaya. Yaisaita pa, ndakadaidza kumufonera yaisaita. Saka nanhasi mambotraya here kana kuti? Iri kuramba. Pakaipa guys. Mama ava tasangana navo muno muCape Town muZimbabwe, navari kuti vabva kwaMutare vanonzi Irene. Apa vakadzimirwa foni, munhu wacho haasi kudaira, pamwe pacho iri kuringa, pamwe andori ma1. Handisi kuti ndinovabatsira sei, vari kutotraya kufona. Saka ma1 hama dzangu, zvinhu zvandinosanganikwa nazvo izvi, but tingabva tadarano here vanhu vekumusha. Saka mambodya here? Mami nechikafu chandakava nacho hamusisina, asi hamusisina. Chef. Mandona. Doidzera. Pakaipa hama dzangu, pakaipa. Zvonzwisa tsitsi. Why is it vanhu vachiitirana utsinyi hwakadai? Chimbotraya kufona nyama. Bata. Kai timbotraya kufona hama dzangu. But manje tikafona manje. Toti chi? Okay, Vanoita nezve? Muwadziwa kuti like vanogara kupi, hamuna munhu? Handinatsoziva ba, asi vanoita zvekumboekta here. Handinatsoziva. Handinatsoziva kanoita nezveita. Vanoita zvekuekta? Mukadzi wehanzvadzi yangu ndiye akati uyai kunoku, nokuti asisina pekugara ba, saka ndakati akati uyai kunoku. So ona unogona kufonera ndikati iwewo obva wati kana kuti nditaiti ndoda kuita collab newe chichichi, unokwanisa here kusvika kuno now chichi, like kungonzwa nditaiti anogona kukasika kudeni, obva kuti kana uchikwanisa kusvika kuno svika tiite collab. Watati I don't think I'm right. Let's try. Alright. Iripi phone yenyu chichitori number? Handina kukupa iye nemwana iyo pamona. Na pakaipa. Ndidzo zvimerona. Pakufona. Hello, muri sei? Tiripo makadiko. Tiripo, ndonzi taiti. Ndafana kuziva. Ndingakubatsira nei? Ndoitawo zvemasikitsa, hameno ndangonzwa kuti munoitawo zvemasikitsa, tingotsvagawo munhu atokwanisa kuita collab naye. Taiti uyo anoacta? Maiwe ndinoda. Munobatika here nhasi kana mangwana? Kana nhasi chaiye ndinodai. Muri kupe apa mukwanisa kuuya here? Tikwanisa kukupai location mouya here? Sendai location. Ndinogeza ndinouya. Zvanhasi? Nhasi imaida zvenguva nhasi wachona. Zvaizvezvi kana mutokwanisa kuuya? Maiwe, regai ndibve pandiri ndimhanyomba ndinogeza, ndinouya izvezvi zvemanje ndinosvika. Alright, dziri paWhatsApp here number ndikuisirei location. Taiti chaiye. Alright, miraita nemi kuWhatsApp. Thank you. Yeah, ndafara singaiti. So guys, hazvinonzisa tsitsi. So guys, ari kuuya, but panapa tokunobirwa mafoni nembava.
saka regai tione kuti taenda kupi namama ava tione kuti tapa munhu location auye tione ndiani. Zvinorwadza izvi, utsinye wakashata, but unoziva kuti Mwari anongovhura way yekuti mubate munhu anoacta afarazika ita adzitaita. Saka regai tione todii, regai timbobva panapa, panenge pane mbavha panapa, hatihwisisi street ratiri ande mama. Saka guys, tiri kungotenderera panapa, tiri kuti hatizivi area yatiri kuti pane matsotsi kana kuti saka unozotorerwa zvinhu. Takamirira munhu watoti auye, tava ne almost 20 minutes takamira, amene akauya, but ndafara because munhu anoacta and andiziva ari kutouya. Saka guys, tirakuona kuti ndiani tiexpose vanhu vanoita utsi achidzimira vanhu pafoni. Akusvika, ada kusvika guys, asida kusvika. David, watu hapa? Ndakusvika pane location yenyu. Kana wabuda hapo ndatabva hapo boss, pane tatya kuti unotorwa mafoni nemasikoli. Unobva watena left. Oh, left. I can't wait. All right. Unobva watena yamwanda. Saka all right. Ndosangana newa. All right. Guys, atakuya mabuda nepakona patati mboda parikasa. Swerera cameraman wanyesomona kuswedera padhuze. Aiwa, menoti yenyu yapinda sezvo chuwa foni yangu yange isupinda makomo. Muri kutoona zvairi kuita. Mwana kuti gutsinyewo. Munhu exposwa nakadaro. Munhu wechikadzi. Aiwa, zvakashatawo. Vakarara panze mama. Ndakakuudzai kuti next week anodaro here. Mazondijuma zvimwe zvacho kai. Muiziva John vana taiti iwe wauzvisive here.